Rega ndikutaurire iwewe ungoti unofunga uchidzokera kumashure plus kuchikoro kwacho futi unenge usitorina kuenda. Ndosaka usingatombooni kukosha kwenzvimbo yekudzidzira kwevana, kwezvinhu zvekushandisa pachikoro kwevana, because hautorina kuenda kuchikoro kwacho. Unobhilivha kuti iwewe munhu wese anofanira kunge aine simba rekunoita chikorokoza sezvaunoita iwewe. But ndida kutaurira chokwadi ka ZANU-PF yatadza kutungamira nyika, ende izvozvi haisi secret, because iwo chinokona choti unobva munana Mwenezi muyama kumaraini kwako kwese ndokuziva Mwenezi, maranda yose kudaya kumapurazi kwese, hakuna kana kune rodhi inofamba, hakuna kana kune chipatara chinorapa vanhu. Ndokona kulainira zvipatara zvese zviri muMwenezi, maclinics ese ndoaziva, zvikoro zvese zviri muya ndoziva, ndakafamba kwese, hakuna kwandisingazivi. Saka usaita sekuti unotaura nemunhu anobva kubhinga kana munhu anobva kuzaka asingazive zvinhu zvauri kutaura. Hamuna chipatara kana development one yakaitwa neZANU-PF muyamo. Sanyepa kunze kwezvimatepi zvaiswa nemamwe madhona aisa matepi pazvibhora vachibvisa zvibhorani zvekugwedla zvezvo vachiisa matepi, ende vanhu venharaunda ndo vaizonoshandiswa kuchera matepi mapaipi acho kwaaibva achifamba kumamisha, so vachinzi vazviitire kuti mvura ive nyore, zvanga visingaitwi neZANU. Saka usada kuti taura zvinhu zvekunyepa panapa, because chinoitika nchokuti ZANU-PF chakakusarudzira iwewe nevamwe vako kuti muvhundutsire vanhu kumaraini kuya muchiti vanhu ngavavhotera ZANU, vakasavhotera ZANU panozoitika chi. Inyaya yekuti ZANU-PF zvanoita ikaona munhu akangwara haimutori haimushandise munhu, vangatomuvhundutsira kuti atize munzvimbo maanogara. Yosiya vanhu vakaita semi kuti mukatengerwa zvesupa pamashopu mukanzi endai munorova vanhu munoenda, musingazivi kuti vamuri kurova muri kuvarovera chii, munongosvika muchirova sezvamakaita zvakaitwa nevakuru venyu 2008. Kungoti plus iwo kufamily kwenyu zvekuponda vanhu ndokwa zvakagara zviri, because 2008 bamunini vako ivo vakaponda munhu panumber 1 zvandakaona nemaziso angu ini, nevamwe zvimapenzi zvavanga vauya nazvo. Saka mweya wengozi ndio uri kukuitisa zvinhu zvakadaro, because iwo uri kuti hanzi kutuka vakuru, mukuru anotuka uri kutaura ndiani? MuZANU-PF makamboita mukuru here? Because mukuru hakusi kuwanda kwemakore kana kuzvimba madzoro zvakaita vana Munangagwa zvezvo wokuti hanzi ndo kukura. Chinonzi mukuru munhu anofanira kubhihevha semukuru. Iwe unofunga zvaanotaura Munangagwa akamira pamberi pavanhu zvinotaurwa nemukuru here? Saka unofunga kubuda muchipureza Munangagwa zvamunoita nemamwe mazipostori enyu enhema aya, muchiti kwa muchida kutengerwa mota naChivayo, muchiti kwa mukuru ari kuita madevelopment kupi menyu muMwenezi kwamaranda kune pakamboitwa development neZANU papi? Ndiudze papi paunoti hanzi pakai rodhi chaichayo hakuna. Bridge rakadambuka paseri pemanyuchi rakagadzirwa, bridge rakadambuka paseri pamanyuchi rakagadzirwa here? Rakadambuka rini bridge ro? Rodhi yese haifambiki inobva kufridzi yakadai manyuchi ichinda kusara uro haifambiki, makomba chete. Rodhi inobva kuno kutara kwa 10p yoti neshuro inoti nepinda kwana maranda kudai inofambika rodhi yayo, magirigiri ari mukati anofambika iwaya. Saka development yakaitwa neZANU ndeipi? Vari kumushini. Saka uri kuona kuti uri kutaura zvokunyepa zvausingazive, ende uri nyaya kuti ndosaka musashandiswa kunyepera vanhu. Tinokufumurai mukazoona sekuti hanzi tiri kukanganisa. Iwe unofunga kuti vanhu vakapusa zvokusvika pakunoombera dhiziri rinobuda mutengi padombo vachiti kwaizamurambe ane handa, unofungidzira ndo vanhu vakuru here vavo? But chinhu chinogona kushamisa ndechekuti kutori nevanhu vane vachibhilivha kuti vanhu vavo vakuru ende vanhu vane njere, maleaders enyika, asingagoni kufunga kuti
nyangwe tikanzi tapiwa dhiziri, tingo tikanzi tapiwa upenyu hwekusunungura nyika yezimbabwe nanambuya nehanda, havagoni kutipa purified diesel rinobuda mudombo. Hakuna zvinhu zvakadaro. But leadership yautaura kwai vakuru ngavaremekedzwe kuti sei ivo achifunga zvakapusa kudero unondo kujairira vanhu vanoidaro. Saka ndiri kukutaurira kuti unofuta kutaura zvinhu zvaunoziva, usanyepera vanhu. Hakuna development yakaitwa nezano mumwe nezi ndoziva kwese, sada kuti nyepera.